Mwaziwai vana vaMwari. Tinoda kutenda Mwari nekuwaniswa nguva yakaita seinoyi yekusangana sevana vaMwari tichikurukura nekukurudzirana parwendo rwedu rwekutenda. Tisati tapinda muhurukuro yedu yatinayo yandapa musoro wenyaya unoti chengetedzai hukama naMwari. Ndio hurukuro, ndio musoro wenyaya wandafunga kuti tipe hurukuro yedu yanhasi. Ngatinamatei tisati tatanga kukurukura. Baba vedu vokudenga, tinotenda tinowana mikana yekuuya pamberi penyu kuzoverenga nekukurukura mukati meshoko renyu, kuti tisangane nekurayirwa, nekudzorwa, nekukurudzirwa paupenyu hwedu hwekukunamatai nokutenda kwedu. Chikumbiro chedu pazuva ranhasi kuti Mweya Mutsvene wamakavimbisa kuti achatibatsira kunzwisisa zvinhu izvi atibatsire. Tibatsirewo pakuverenga nokutsanangura zvinhu izvi, pamunenge muchibatsira vateereri kunzwa. Pakupera kwazvo zvese tibatanidzwe kuva chinhu chimwe chete, tikomborerwe nemi nokuda kwaJesu. Amen. Tinoda kutenda musoro wedu wenyaya uchiti chengetedzai hukama naMwari. Hukama naMwari hunoda kuchengetedzwa. Hukama naMwari hunoda kusakurirwa, hunoda kudiridzirwa. Hukama pakati pako naMwari, pakati pangu naMwari, hunoda kuti huchengetedzwe. Tambo inotisunganidza muhukama ihwu isina kudimbuka. Saka patinenge tichikurukura tinoda kutsvaga kuti zvakambonakirei kuti hukama ihwu hurambe huripo. Number 1, chii chinogona kudambura hukama ihwohwo? Ndizvimwe zvinhu zvatichatarisa mukukurukura. Tigotora a few case studies kubva mukati meBhayibheri dzinobatsira kuti tinzwisise kuti zvakanakirei, zvakakosherei. Toda kutanga nekuverenga Isaiah 59 verse ndeya 2. Isaiah 59 verse ndeya 2 inoti iyo, but your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. Anzi, nekuti zvakaipa zvenyu zvakakuparadzirai kure naMwari wenyu, zvakakubvisai, zvikakusudurudzirai kure naMwari wenyu. Zvitema zvenyu ndo zvakakubvisai kure naMwari, kure nechiso chake, kuti achitadza kunzwa kana imimi maakudana kwaari. Saka panapa tiri kuisirwa pachena kuti chitema ndicho chinoparadza hukama naMwari. Chitema ndicho chinoparadza hukama pakati pemunhu naMwari. Chakaipa ndicho chinodambura tambo inosunganidza munhu nemusiki wake. Chitema ndokutaura kwaita Isaiah. Regai tinzwe kuna 1 John chapter 3. Inotaura ichititsanangurira kuti kana Isaiah ati chitema ndo chinotibvisa kuna Mwari, kumbori kuita sei kunozodaidzwa kunzi uku chitema. Tichaverenga 1 John 3 verse ya 4, tigoverenga zvakare James chapter 4 verse ya 17. Ndidzo ndima mbiri dzatinoda kuti dzitibatsire kunzwisisa zviri kutaurwa naIsaiah. 1 John chapter
3 verse ndeya 4 inoti iyo, whoever commits sin also commits lawlessness, and sin is lawlessness. Hanzi ani nani unoita zvivi unodarika murayirovo. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Ndozviri kutaurwa pano. Regai tibetanidze naJames chapter 4 verse ndeya 17 inoti iyo, therefore to him who knows to do good and does not do it, to him it is sin. Naizvozvo uyo unoziva zvakanaka zvinofanira kuitwa oregera kuzviita, iyeye une zvivi. Bhaibheri riri kuisa pachena panapa kuti chinonzi chitema ndiko kudarika murayiro. James otsinhira oti iye kuziva zvakanaka zvaunofanira kuita, iwe worega kuzviita, ikoko kunonzi kudarika murayiro, kunonzi kuita zvivi. Saka matsamba mairi aya ari kubatsirana kuisa pachena kuti chinonzi chitema kuita zvakarayirwa naMwari zvichinzi usazviite, ndo chitema. Zvinonzi naMwari uite in every area of life tinoutora semurayiro waMwari. Mwari anotaura zvakasiyana siyana muma areas eupenyu akasiyana siyana, munyaya dzokudya, munyaya dzokupfeka, munyaya dzewanano, mukugarisana sedzimhuri, kumabasa, mushandi nemushandirwi, mumatunhu nemunharaunda, anotungamira neanotungamirwa. Mwari vanotaura zvinofanira kuitwa nemumwe nemumwe. Saka kana ukazviziva ukasazviita, ikoko ndokunonzi kudarika murayiro. Zvinokanganisa ukama hwako iwewe naMwari. Saka zvakakosha kuti tibate chinhu ichi. Nemhaka yei zvichifanira kuti jekera tisati tamboenda mberi, nekuti Isaiah ati chitema ndicho chinovhiringa ukama pakati pangu nemusiki, pakati pako nemusiki. Saka definition yacho yekuti chitema chimbori chii yakatikoshera kuti tiibate. Saka James naJohn vari kubatsirana kuti pane zvakaiswa pachena naMwari zvatinofanira kuita. Tikazvinzwisisa izvozvo torega kuita pakutonovhiringa ukama pakati pako iwe naMwari. Handei timbotora case studies a few mukati meBhaibheri. Toda kuenda kuna Genesis chapter 2. Genesis chitsauko 2 verse ndeya 25. Genesis 2 verse 25 inoti iyo, and they were both naked, the man and his wife, and were not ashamed. Hanzi vose vari vaviri, ndi Adamu naEvha vanotaurwa panapa, vakanga vasina kupfeka. Nakedness iri kutaurwa panapa iri literal, kusatove nehembe dzakafukwa pamuviri yavo. Hanzi ndozvavakanga vakaita vachangobva pakusikwa, vachifamba muukama naMwari. Asi hanzi vari muchimiro chakadaro, zvakanga zvisinganyadzise, panga pasina dambudziko panguva iyoyo. Tochibatanidza naGenesis 3 verse ya 6 kuenda pa10. Genesis chapter 3 verse ndeya 6 kuenda pa10. So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. She also gave to her husband with her,
and he ate. Mukadzi akaona kuti muchero wakanga wanzi naMwari musadye kana kuubata wakanaka pakudya, pakuona, ndobva atema, ndobva adya, ndobva atorawo ndokutakurira murume wake ndokunomupa naiye achibva adyawo. Mushure mekunge Mwari vati musadye muti uyu kana kuubata. Verse 7. Then the eyes of both of them were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves coverings. Vachapedza kudya muti uyu wakanga vanzi naMwari musadye, hanzi maziso avo akavhurika, ndobva vaona chekutanga mukurarama kwavo kuti vanga vakashama. Kuedza kufukidza kushama ikoko, hanzi vakanotora mashizha omuonde ndokumasonanidza kugadzira hembe. Verse 8. And they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. Mwari aisiuya achisvosangana naAdamu naEva vachikurukura. Saka Mwari akauya semazuva ese. Ivo pavakanzwa kuti Mwari vaakuuya, mushure mekunge vadya maziso avo avhurika, vaona kuti vashama, hanzi vakatiza vachibva vanohwanda mumakwenzi mumunda. The Lord God called to Adam and said to him, "Where are you?" So he said, "I heard your voice in the garden, and I was afraid because I was naked and I hid myself." Mwari anodaidza Adamu, uripi? Adamu oti, ndari kuno kuseri kwandahwanda, ndanzwa muchiuya, ndatya kumira pamberi penyu kusangana nemi, nekuti ndakashama, hatina kupfeka saka ndahwanda. Adamu naEva vasati vaita zvavakanga vanzi naMwari vasaite, vakanga vachigutsikana nezvavakanga vari, pasina kunyara, pasina kuremera. Mushure mekudarika murayiro uya wanzi naIsaya unoparadzanisa munhu naMwari. Mushure mekudaro ndopa vakaona kuti kweinga takashama. Zvevekenge vari physical, literal, ndo zvavakanga vari vadya muchero. Zvavaive before and after zvazvichingori izvo, asi chakasiyana maonero avakanga vakuita. Chitema chazopinda. Ndeipi pfungwa inobuda panapa? Pfungwa iri kubuda panapa ndeyekuti kana ukararama muukama naMwari, zvinhu zviri muchechetere paukama hwenyu, pane zvinoiswa naMwari pauri, chero zvisingagone kubatika, chero zvisingagone kuisika mumazwi, asi Mwari muukama hwavo newe, presence yavo ine zvainounza mauri. Pane chiremerera chinoiswa naMwari mumunhu ari kurarama muukama naye. Vamwe vanhu vangatadze kutsanangura kuti chimbori chii vachishaya mazwi, asi zvinooneka kuti pane chiripo. Saka kurarama muukama naMwari, kurarama mupresence yaMwari, kurarama uchiwirirana naMwari, uchiita zvaanoda, zvine zvazvakanakira. Kune zvimwe zvinoiswa naMwari mauri, zvinoiswa naMwari mumunhu nekuda kwepresence yaMwari paari. Ndosaka tiri kuti chengetedzai ukama hwenyu naMwari. Ukama pakati paMwari naAdamu naEva hwakadimburwa nekudya muchero, hwakadimburwa nekudarika murayiro. Vadarika murayiro, ukama huya hwadimbuka. Glori yaMwari yavakanga vakafuka yaiita kuti vasaone kuti vari naked, yaiita kuti vasanyare pauviri hwavo nemupresence yaMwari.
Glori yaMwari ndo yakavafukidza, ndo yaiunza chireberera, ndo yaiunza kupfeka kwavari. Yakatiza, yakabva pavakatyora murayiro. Pane zvinoiswa naMwari pauri nemandiri kana tichigara muukama naye, zvinotama kana ukama huya hwadimbuka. Ande pana Exodus chapter 34. Exodus chapter 34 verse ndeya 29 nevhesi ya 30. Exodus 34 verse ndeya 29 na 30. Now it was so, when Moses came down from Mount Sinai, and the 2 tablets of the testimony were in Moses' hand, when he came down from the mountain, that Moses did not know that the skin of his face shone while he talked with him. So when Aaron and all the children of Israel saw Moses, behold, the skin of his face shone, and they were afraid to come near him. Moses akaita nguva aina Mwari mugomo, paakanopiwa mahwendefa omurayiro. Pakuzodzika kwake achibva mugomo, zvakanga zvaitika ndezvekuti munguva yaakaspenda aina Mwari, pane zvaiitika paari pachimiro chake fisikali. Azoburuka akutaura nemukoma wake naAroni, vaIsraeri vachimuona, hanzi vakaona kuti pausu hwake pakanga paine glori, pakanga paine kubwinya. Ganda rechiso chake rakauya razara nekubwinya. Tiri kuti kudii? Chii chiri kubuda pandima iyoyi? Ukave neukama naMwari zvinooneka mauri. Kana uchirarama muukama naMwari, mhuri yekwenyu, vavakidzani, vaunoshanda navo, vaunodzidza navo, vanozviona mauri. Vanogona kunetseka kuti vazvitsanangure, sezvakaita vana Aroni nevaIsraeri. Vakanetseka kuti pane chimwe chinhu chisina kujairika chiri pauso hwaMozisi. Tiri kuti kudii vana vaMwari? Kana uchirarama muukama naMwari, mudzimai wako anozviona. Pane zvaanoona. Hameno kuti imi mhai, murume wenyu ari kuonei mamuri pakugarisana kwenyu? Nemi baba, mudzimai wenyu chii chaari kuona mamuri? Chero uri mwana, vabereki vako vari kuonei mauri? Nekuti ukama naMwari hauvigike, zvinooneka mauri, zvinooneka pachiso chako, zvinooneka mumatauriro ako, zvinooneka in the way you order your life, zvinooneka kana uine ukama naMwari. Amene vana baba, kuti mai vanoonei mamuri kana vakatarisa pauso hwenyu, vanozviona here kuti murume wangu ambenge aina Mwari kana kuti ana Mwari mukurarama kwake? Saka tiri kuti ukama naMwari hwakakosha kuhuchengetedza. Mukahuchengetedza, zvine mabenefits anonhanhira kumhuri. Zvinoonekwa, zvine zvazvinonakira kuvavakidzani, zvine zvazvinonakira kuvana kana kuvabereki. Saka tiri kuti ukama naMwari hwakakosha kuramba tambo iyoyo iri intact. Ngatiichenjererei irege kudimbuka, nekuti zvakanakira vekumhuri, zvakanakira vamakagarisana navo munharaunda, zvakanakira vamunoshanda navo nevamunodzidza navo. Zvinoerera zvichienda, zvinotapukira zvichinosvika kwavari. Hameno kuti ukama hwako iwe naMwari hwakamira sei? Chii chiri kuonekwa nevavakidzani mauri? Chii chiri kuonekwa nevekumhuri kwenyu? Vana vari kuonei mamuri mai? Vana vari kuonei mamuri baba? Vari kuzvionawo here kuti amai vedu, baba vedu, sekuru
nditete, ndimbuya, vane nguva dzavanombonovharirana naMwari kwavanenge vari. Ukama hwavo naMwari huchakabatana. Regai titore umwe muenzaniso kuna Daniel chapter 1. Ukama naMwari hunofanira kuti huchengetedzwe. Chengetedzai ukama hwenyu naMwari. Daniel chapter 1 verse 8, verse 12 ne verse 16. Daniel 1 verse 8. But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portion of the king's delicacies, nor with the wine which he drank. Therefore he requested of the chief of the eunuchs that he might not defile himself. Bible riri kuti Daniel akazvisunga pamoyo pake kuti handingazvisvibise ndadya zvinodyiwa namambo nekunwa zvinonwiwa namambo. Daniel aikoshesa ukama hwanga huri pakati pake naMwari. Akasvika pakuti iye ukama hwangu naMwari haungadimburwe nekudya, nekuti ndadya zvinodyiwa namambo kana kuti ndanwa zvinonwiwa namambo. Saka akatozvimisira, akaita chisungo nemwoyo wake kuti zviri kudyiwa namambo apa, ukama hwake naMwari apa. Akati aiwa, inini zviri nani ndirasikirwe nezviri kudyiwa namambo, asi ukama hwangu naMwari ndinahwo. Verse 12 ne verse 16. Please test your servants for 10 days and let them give us vegetables to eat and water to drink. Verse 16. Thus the steward took away their portion of delicacies and the wine that were to drink and gave them vegetables. Pane nyaya iri kubuda panapa vadikani kuti mukurarama kwedu pane nguva dzaunofanira kutora option yemuriwo nemvura kuitira kuti ukama naMwari hurambe hwakabatana, urege kudistebeka. Chii chiri kurehwa ngachirege kuita sechirahwe kana zvichinzi nguva dziripo dzaunofanira kusarudza mirivo nemvura. Zviri kubuda pachena panapa ndezvekuti pane nguva dzaunofanira kurega zviri kumhanyirwa nevanhu kuitira kuti urambe uri muukama hwako naMwari. Vanhu vanomhanyira zvakasiyana siyana muupenyu. Mapfekero, vanhu vanogona kumhanyira mapfekero. Iwona ndikadzingirira mapfekero aya, ukama hwangu naMwari hunogona kukanganisika. Vanhu zvimwe zvavanodzingirira madyiro kana mawanirwe emari kana marorero kana marorerwe. Saka iwewe semwana waMwari, Daniel ari kutipa muenzaniso panapa kuti unotodaidzirwa kuzvisunga pamoyo, kuita chisungo nemwoyo wako kuti ukama hwangu naMwari haungadistebwe nemawanire emari kwete. Ukama hwangu naMwari haungavhiringwe nehembe yandinopfeka, jira rakagadzirwa nedoji. Aiwa, inini kana panzi ndisarudze pakati pezvipfeko neukama naMwari, ndichamira kuukama naMwari. Kana panzi kusarudzwe chiri kudyiwa, chero chichinaka mukanwa, chero vamwe vachinakirwa nacho, asi inini nekuda kweukama hwangu naMwari, nekuda kwezvandakaoneswa naMwari, ndichati zvangu aiwa, ndipei miriwo nemvura, ndoregera zvangu madelicacies anobva patafura yamambo. Kune zvakawanda zvichapfuudzwa nepamberi pedu mukati meupenyu huno, zvinenge zvichidaidzira kuti upinde kwazviri asi uchikompromiza ukama hwako naMwari. Saka iwewe iva munhu anozvimisira kuti ukama naMwari hwakandikoshera. Now Daniel akoshesa, mukachienda pachapter 6 yaDaniel, akoshesa ukama hwake naMwari. Arasikirwa nezvimwe zvaidyiwa nemamwe mayouth. Muna Daniel chapter 6
vhesi ya3 na4. Then this Daniel distinguished himself above the governors and satraps, because an excellent spirit was in him, and the king gave thought to setting him over the whole realm. So the governors and satraps sought to find some charge against Daniel concerning the kingdom, but they could find no charge or fault, because he was faithful, nor was there any error or fault found in him. And Daniel, nekuda kweukama hwake naMwari, kubasa Daniel chimwe chinhu chakaonekwa maari ndechekubudirira mukuita zvakanaka nekubasa kwaaishanda, zvakaita kuti aporomotwe kubasa. Ndo zvakamutsa godo nevamwe, ndobva vatanga kumuodhita zvine unofficial, vachimutsvakira mhosva. Asi Bhaibheri rinoti vakamutsvakira mhosva kune zvekubasa zvine chekuita neushe hweBhabhironi, vakashayiwa. Hanzi nekuti anga akatendeka. Simba rekutendeka kubasa raibva muukama hwake naMwari. Saka kana mukaverenga muchidzika, zvakazokonzera kuti vati vakomana, kana muchitoda kuwanira Daniel mhosva, mungatomuwanira munyaya dzekunamata. Ndo pavakarangana kwakunonyoresa mambo mutemo une zvekuita nekunamata. Mambo haana kukurumidza kupepuka kuti naiyewa apinda mumusungo waari kuenda kunosunga Daniel. Akatozozviziva pakupedzisira vamuti, murayiro wavaMedhia navaPezhia wamakasaina uya mudare watyorwa naDhaniel. Saka imimi mambo taakuenda naDhaniel mugomba reshumba, tozosiya tatsimbirira ibwe. Imi munofanira kuisa signature yenyu according kumurayiro wavaMedhia nevaPezhia. Hanzi mambo ndo paakazoti murayiro wandasainira ndiwe kusungirira Daniel. But mukaverenga pavhesi ya15 muchienda muchidzika, verse 16, 15 na 16 ya Daniel. Then these men approached the king and said to the king, "Know, O king, that it is the law of the Medes and Persians that no decree or statute which the king established may be changed." Murayiro uyu haugone kuchinjwa chero nemi. Mukazoverenga verse 17 kunosvika ku 22. And alright, chiuya ini naDhaniel aiswe mugomba. Daniel uya akandwa mugomba nekuda kwemurayiro wavaMedhia nevaPezhia. Mambo vanodaidzira kuna Daniel, Daniel, Mwari wako waunogara uchinamata achakurwira pamiromo yeshumba. Right? Ndimambo asingaende kuchechu akanamatira Daniel. Usiku kana mukaverenga muchidzika, hanzi mambo akanotsanya achitsanyira Daniel. Akaramba kudya, akaramba music. Mangwana acho makuseni akamukira kugomba reshumba sekunga anopenga. Kunobvunza kuti Daniel, Mwari wako akurwira here? Daniel akadaira ari mugomba muneshumba. Saka chiri kubuda panapa? Chiri kubuda panapa ndechekuti ukama naMwari ukahuchengeta, uchichenjerera kuti husadimbuke, iwe waita pati yako. Masacrifices aunoita kuti ukama naMwari husadimbuke, Mwari anozvicherechedza. Zvinorekodwa kudenga. Mwari akasiyana nevanhu, uye Mwari anokunda vanhu. Kune vamwe vanoti ukamuitira chinhu chakanaka anokupambasera. Mwari haakangamwi chakanaka chaitwa nemwana wake. Zvine pazvinorekodwa nengirozi. Anomirira nguva yaunezenge wasvika pausingagone iwewe nesimba rako, pausingagone iwewe nekugona kuri mauri kuzvidzikinura. Sepakasvika Daniel apo, ndo panozouya Mwari opinda mudariro. Saka ukama naMwari hwakakosha kuhuchengetedza, even mumazuva erugare. Nguva inozouya
yatinonidha Mwari. Umwe muenzaniso wandoda kukupai wakakoshera kuchengetedza ukama naMwari tinouwana kuna Samueri wokutanga 17 vhesi ndeya 32 kuenda kuna 37. 1 Samuel 17 verse 32 to 37. Then David said to Saul, "Let no man's heart fail because of him. Your servant will go and fight with this Philistine." And Saul said to David, "You are not able to go against this Philistine to fight with him, for you are a youth, and he a man of war from his youth." David anosvika kuna Saul, anoti iye, "Musavhundutswa nezimurume, ndakuenda kunorwa naro." Saul oti, "Hazvigone, tarisa une iwe uri mwanana. Uyu murume uyu akabvira kurwa, ane experience yekurwa kubva ari mwana. Saka haungagone kunomirisana naye." Verse 34. But David said to Saul, "Your servant used to keep his father's sheep. And when a lion or a bear came and took a lamb out of the flock, I went out after it and struck it, and delivered the lamb from its mouth. And when it arose against me, I caught it by its beard, and struck and killed it." David anoti kuna Saul, achidzokera munhoroondo, anoti iye, "Inini ndaipofudza makwai ababa vangu. Pandaichengeta makwai ababa vangu ndiri kusango, kwakambouya shumba ikabata hwai, kukauya bere rikabata hwai. Inini ndakamhanya ndikakakatirana hwai pamuromo weshumba. Payakaita nharo ndakaibata ndebvu dzayo ndikaiuraya. Nenzira imwe chete yofuti ndakauraya bere rabata hwai. Saka Mwari akandikundisa kubere neshumba, achandikundisa muFiristia uyu nhasi." Saka David aive neukama naMwari kubva achiri kumakwai, kubva achiri muyuthi. Pfungwa inobuda panapa ndeyekudai so, imi mayuthi vakomana nevasikana, ivewo neukama naMwari kubva muri vadiki. Muri kufudza makwai, muri kufudza mbudzi, muri kuzvikoro, muri kwamunotamba mageme enyu, ivai neukama naMwari. Mwari akave naDhavidhi kumakwai, akamurwira pashumba nebere. Kwamunotamba uko mukuyaruka kwenyu, kune shumba dziriko mukuyaruka, nemapere anosanganikwa nawo mukuyaruka, anoda kuti murwirwe naMwari. Asi Mwari vanozviita kuvanhu vane ukama navo. Ukama naMwari hauzotsvaki kuumbwa wakura. Mayuthi mazhinji vanoita mistake yekuti kana achiri mudiki anoti rega ndimboita zvechiyuthi ndozoita serious pakunamata ndakura. Asi vazhinji vakakura vaane mavanga asingabvisike chero vaakuzonamata. Saka tangidzirai muri vadiki kugadzirisa nekuumba nekuchengeta ukama naMwari. Zvakakukosherai kumumidziriko mumazera enyu, mapere ariko kwamunofamba uko, Mwari vanokurwirai, vanokuchengetai. David anozoadhivanza akananga kuna Saul aine matombo 5 nechipfura make. Fungai kuti kana uine ukama naMwari, Mwari kana akuita zvinhu zvake anoshandisa chifura mabwe kudonedza murume, mukwandari wemurume ane experience yehondo. Saka kana ukagara uri muukama naMwari, muchaona kuti chero dhora richidona, kana uine ukama naMwari hwawasakurira uchidiridzira, Mwari vane maitiro avo. Unoziva kuti matestimony mamwe atinosangana nawo, kunzwa kuti shirikadzi munguva yekudonha kwedhora yakawana oda yemufushwa wemutsine. Mutsine uya unonzi black jack uya, munhu kwaakupiwa ziku oda remufushwa iwoyo
achiwanda mari akasvinura, vamwe vachichema, vamwe vachinetseka. Kwakutendesa vana kuchikoro, kwakutodya. Vanhu vanotofunga kuti mhene unzenza uri kuitwa naamai ava vakafirwa nemurume kare kare. Izvo Mwari zvaanoita, kana uine ukama naye, tambo yacho isina kudimbuka, anogona kuti uri armed nematombo nechifura mako uendere zirume rine experience panokudubuka mikono, iwe ugosara wakamira. Saka Mwari ngaatigonese. Isusu mwoyo yedu ngaizare neshungu dzekuti ndinoda ukama naMwari. Mukaenda kuna madzimambo ekutanga, panomboenzaniso zvakare muchapter 17 imwe shirikadzi yepaZarepathi, vhesi ya 15 na16 kunonzi, so she went away and did according to the word of Elijah, and she and he and her household ate for many days. The bin of flour was not used up, nor did the jar of oil run dry, according to the word of the Lord which he spoke by Elijah. Ishirikadzi yepaZarepathi yanzi naElijah, paupfu hwamuri kuti hwasara kumba hushomaiwo, ndibikirei chingwa mundipe, mugondipawo mvura ndonwa inini, Mwari ati achakuchengetai. Hanzi shirikadzi yakaenda ikanoita zvakarehwa naElijah. Ende hanzi kwemazuva mazhinji kwaiva nedrought rakaitika for 3.5 years. Shirikadzi iyi nevaive mumba mavo naElijah vakadya hupfu huchisimira mudende, vakabika hotutuma humwe, mafuta vakaguma hosirira mamwe muchinu, asingapere kusvika drought yapera. Saka ukave neukama naMwari, Mwari vane maitiro avo. Dzimwe nguva Mwari vanopindira muupenyu hwako, kwete nenzira yekukuzadzira matura. Aiwa, matura asina kuzara, asi Mwari vanomeka sure kuti munguva yakaoma, ikonomi isina kumira zvakanaka, iwewe zvinhu zvako unongoonekwa wakapfumbira kana uchifamba. Mwari vane maitiro avo ekuti mudende musapere hupfu, muchinu musapere mafuta. Ugoita 3 years, ugoita 4 years uchienda zvekuti kana wakuzogara pasi uchifunga kuti utaura kuti kandipaya takabuda sei, kana newe zvinotokunetsa kutsanangura. Saka ukama naMwari hwakakosha kuhuchengetedza. Mahuchengetedza muupenyu hunohu tisati tayambukira muupenyu hunouya. Mwari vane zvavanoitira vane ukama navo. Saka ngwarirai zvese zvakarayirwa naMwari, kuti chekuti nechekuti mucherechedze miganhu yacho, musaidarika, murambe muchingoti Mwari ndibetserei, ndigonesei. Mukaverenga iyo shirikadzi yapaZarepathi, mwana wake the only son akazofa, ikachemba kuna Elijah, ona izvaita mwana wangu afa. Elijah akatora mwana uyawe akaenda naye murumu make, akanamata, akatsivama pamusoro pake, akanamata, akatsivama pamusoro pake, akamuka mwana uyawe, akadzoka akamupa kuna amai vake. Mumazuva iwayo kunotori nevamwe vakafa vakatonovigwa, asi uyu ambuya ava, shirikadzi iyi, nekuti pamazuva iwaya yanga iri muhukama hwayo naMwari, ichiita zvinodadisa Mwari, Mwari akaita kuti pamusha pavo pafiwe, asi guva rirege kucherwa. Saka Mwari vane maitiro avo kune vanhu vanovimba naye. Mwari vane maitiro avo kune vanhu vanoramba vakachengetedza ukama hwavo naye, vasingadimbure tambo yeukama hwavo naMwari. Mwari ane zvaanovaitira. Tinogona kuramba tichitevera. Pane makesitasi akawanda atinosangana nawo mukati mebhaibheri evanhu vakaitirwa zvinogara zvakadaro naMwari. Muupenyu ihwo hunohu kune vanhu vakawanda vari kuitirwa zvinogara zvakadaro, zvine mumvuri naMwari. Chinoita kuti Mwari adaro ukama hwavo naMwari hwavanoramba
vakachengetedza. Ndosaka tati muhurukuro yedu, chengetedzai ukama hwenyu naMwari. Musahutendere kuparadzwa, hunoparadzwa nezvakaipa. Unoziva Pauro kana akutaura kuna vaRoma 8 anenge akubvunza kuti ndiani angandiparadzanise naMwari akadai? Akanga anyatsonzwisa aibva ati ingave nhamo, ayo, kutambudzika, ayo, kufirwa, ayo, chingachi, pane zvese izvozvi tiri vakundi. Saka ukama hwedu naMwari hahuvhiringidzwe nemacircumstances, ndozvekutaurwa naPaul. Ngaurege kukanganiswa nemamiriro ekunze. Iva neukama naMwari in all seasons. Zhizha nechirimo, muchando nemumadziya, ukama naMwari ngaurambe hwakabatana. Mukaenda kuna Matthew chapter 4, Jesu mushure mekufasta for 40 days and 40 nights, munhu anotanga kuuya kuzosangana naye apedza fast ndiSatani. Osvikomuti iye, kana uri mwana waMwari, shandura matombo aya chiite chingwa. Kuadreswa kwaakaita kwakamuratidza kuti because kana muchinyatsokudzidza nyaya iyi, zvinonzi paakaona Satani achibva uko airatidzika sengirozi. Jesu akanzwa kusununguka kuti ndatumirwa mutumwa kubva kudenga kuna Baba. Asi matauriro aakaita ndovati ngirozi dzinobva kuna Baba dzinoziva kuti ndiri mwanakomana waBaba vangu. Saka katauriro aka ndinoda matauriro akaita Jesu mapindiro. Anoti iye, kwakanyorwa kuchinzi, hatirarami nechingwa bedzi. Saka Jesu akazvimisira kuti zviri nani ndiende hangu pazuva rechi41 nenzara pane kupedza nzara nechingwa zvasagestwa naSatani. Saka Satani anouya nemikana kuvana vaMwari. Vavariro yaSatani ndeyekuti udimbure ukama hwako naMwari. Saka Satani kana akakuchovhera opportunity ikauya padhuze newe, iti Mwari ndidzivisei sezvakaita Nabhoti, ndidzivisei ndisambe, hazviite kuti ndidye chingwa chaswededzwa kwandiri naDhiabhorosi. Saka Mwari ngaatibatsire. Ndosaka Paul ari kuti pane zvese izvi tiri vakundi. Mukange makunda mavhaidza Mwari pama-areas akasiyana-siyana eupenyu, Mwari anosvika pakuchallenja even naSatani. Wamuona here muranda wangu Job? Amana, dai Mwari akataurawo zvakadaro pamusoro penyu mai, dai Mwari akataurawo zvakadaro pamusoro penyu baba, pamusoro penyu mukoma, pamusoro penyu vatete, ati wamuona here murandakadzi wanguyo, udaidzwe nezita rako naMwari. Kana wadaro manje wavhaidza Mwari, unomupinza mudariro rekurwira vana vake zvaanofanira kuita. Kakawanda tinolimita Mwari, tinomutadzisa kuita manyemwe pavana vake, tinomutadzisa Mwari kuvhaira nesu kuti ademonstrate hukuru hwake nekubata kwake. Mwari anobata nenzira dzinoshamisa. Tinomugonesa sei? Nekuramba ukama hwedu naye huri intact. Chengetedzai ukama naMwari. Shingairirai ukama hwenyu naMwari kuti hurambe hwakabata. Hudiridzirei, husakurirei. Zvine zvazvakanakira muupenyu hunohu. Mwari vatikomborere, vatiitire zvatinofanira kuita. Patanga tichitaura, mweya waMwari unodena hana dzedu. Unotokunongedzera kuti uri kurangarira here paya, uri kurangarira here paya. Pane vadenwa pamoyo pavo ari kunyatsoziva kuti ininika ndakarasisa Mwari paya paya, ndakarasisa Mwari pane chekuti, ndakarasisa Mwari ndiri kuya. Chakanakira Mwari wekudenga haamakirire vana vake ivara rakajairika rekuti kumakirira. Mwari haasi kudai anogara achiti ukangoti obva achaya. Aiwa, Mwari ane shungu dzekuti tidzoke. Ndosaka achiti pana Isaiah 1, uyai titaurira, tinogadzirisa nyaya nekuchenesa. Kana warangarira pawakakuunisa Mwari,
dzoka kuna Mwari, iti Mwari ndiregererei, ndipewo another chance, nditange futi patsva, ndigoita zvandinofanira kuita. Mwari vanokudetsera. Vanzwa kudenwa pamwoyo pavo, batanai neni pamunamato uyu. Ngatinamatei. Baba wokudenga, todawo kutendai nekuuya kwatiri kutirangaridza kuti ukama nemi hwakakosha kuuchengetedza. Tinotenda nekuti hamutisiye tiri tega mukushingaira kwedu, munotibatsira kuburikidza naMweya Mutsvene navatumwa venyu. Vana venyu vanga vakateerera pamwe chete neni, umwe nemumwe arangarira paakakukuunisai. Tiregererei nokuda kwaJesu, mutinatse nokuda kweropa raKristu, tibvumirewo kutanga patsva, mutipewo simba naMweya Mutsvene, mugotibatsira kuchenjerera kuita mirayiro yenyu, kuita kurayira kwose in all areas of our lives. Tinotenda nekuti munonzwa kunamata. Shoko iri hamuna kuritaura kuti tipiwe mhosva naro, matiisira pachena kuti tiponeswe, tioneswe, tidzoke kwamuri. Pakudzoka kwatiri kuita tigashirewo, nekuti tinonamata kuburikidza naJesu akafa akamuka ari muponesi wedu. Amen.